Chirongwa chedu hochekoche iri pakati pechikafu chatinodya neutano. Nhasi ndakatarisa muti wemumengo. Dzakubuda ka idzi, muri kuzoona dzakubuda mengo dziya idzi. Nyaya iripo ndeyekuti vasikana vaya vataitaura nezvavo muchikamu chakapera ichi, ndakati zviya toshandisa wormwood. Vamwe vanoshaiwa wormwood vakavobvunza zvikanzi ko isu tisingaiwane tiri kumusha ndoita sei? Kwedu hakuna mahembe. Ndikati ewo panyika mengo bark yemumengo iyi tingati chii makwande emumengo unonyatsotsvagawo akanaka usazouraya mumengo wacho wese nokuti unobva waoma wotora nechekunze uku uchikwatura unozviona here kuti wakautarisisa unoita sedziya tsinga dzinenge dzatanda padumbu rako kana uchinge uchirwara stereki paunoenda kunguva. Saka unokwatura mumengo wako wokuya yoita powder. Wapedza kukuya yaita powder unogona kuiomesa hazvina mhosva. Waomesa woisa muchibhodhoro kana chigaba wochengeta muya mukitchen menyu umu. Panenge patanga nguva iya apa wotora iwewe ka quarter teaspoon. Regai ndigodzokorora ndati quarter teaspoon woisa mukapu wodira mvura ndo tea yacho iyoyo ndo masamba acho iwayo hatiise shuga taisa mvura yedu iri kubhoira torega zvichinyatsombomwirira topedza tosvinira zvilemon nguva yega yega munondiona ndichiti ngatisvinirei kalemon mutii dzatinenge tichimwa nei nekuti regai nditaure nechirungu lemon is very alkaline Ichaenda kunoti kana ma mune zvimwe zvinhu zvirimo zvichakonzeresa kuti urwadze, iyo yononeutralizer kana kudzikamisa zvinhu izvozvo kuitira kuti iwe ugowana utano hwacho hwatiri kutsvaga kubva mulemon iyoyo. Saka wakwatura, wakuya, wayanika, waisa muchibhodhoro, nguva yatanga, quarter teaspoon mukapu, woisa mvura, wosvinira lemon, wakumwa kapu yako yetii. Pamusoro paizvozvo, ungazviita kangani? Zvinogona kuitwa mangwanani, masikati, manheru, nekuti chikafu asi zvakare chii? Mushonga. Iripo imwe yakawanda wanda asi ndakafunga kuti uyu mumengo uyu unowanika ee asina irombe chaiye. Unowanika munzvimbo dzakawanda saka tsvaga not mulemon mumango unowanika nzvimbo dzakawanda munhu wese anenge ainawo ndobva ndabata bata ndiri ipapo vaya vanorwara neasthma mushonga wako uri pano uyu mashizha acho aya tora aya akanyatsoita manyoro achiri madiki aya wotswanya tswanya woita basa rekunwa setii asi tii yacho Masamba acho ndiwo iwaya wosvinirawo zvilemon wonwawo kamwe chete makuseni nekamwe chete manheru. Munoona asthma iya inoita ichipera zvekutoenda kokupedzisira kusazodzoka zvakare. Ndotenda zvikuru nekuteerera kwenyu rambai muchilaika pachii pafacebook nepayoutube muchindiudza zvimwe zvinhu zvakawanda zvandiri kudzidzawo kubva kwamuri uyezve nekubvunza mubvunzo zvinondibetsera kuti ndambe ndichitsvaga tsvaga ndichimhanya mhanya muve nezuva rakanaka uye mwari akukomborerei.